chitabaza nemazo umuntu ahambo atipe mari sabo mari ubude ngari botaure zviti mari haisi kubuda here kwaCarlos ndibvula keke mfridge chimwe Ngore murungu manje. Chihombe is back in the streets after reportedly running away from Carlos Meets. I think zviri paari zviri kutomboda hama dzake chaidzo kwete vatorwa ava. Ko idzo hama dzake chaidzo dzimbori kupi? Asi rimwe divi tinogona kungopa blame kuna Chihombe tichiti haabatsirike. Pamwe pacho vanhu vacho ndo vanenge vachimubata rafu zvekuti anotozoona kuti kugara mustreet zviri nani as long as ndiine freedom uye ndiri happy. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, vandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya iri kupisa mumastreets esocial media inova nyaya yemukomana Chihombe uyo ane mavideos ari kutenderera pasocial media achinzi akatiza kwaCarlos Meets uko kwaakanga ava kushanda after abviswa kuMatrix Rehabilitation Center mushure mekunge aendeswa nastunt master. 5 days ago, Carlos Meets posted on his Facebook page kuti, "Good evening family. Hapana Chihombe I have failed in." Akadzokera futi mustreet. Tikamuona let's all love him and understand him. Ini ndogona ndakamutadza asi Mwari vanomugona. So indo post yakaiswa iyo naCarlos Meets achiannounce iye kuti Chihombe amutadza ende adzokera mumastreets. Saka kana muchizosangana naye mupeiwo rudo. Asiwo ukaonawo munhu akunyora kuti akoniwa, zveshuwa anenge akoniwawo nekuti hakasike kutanga hako Chihombe achitiza kwaCarlos Meets. Aka katoveke chitu achitiza. Asiwo pamavideos aChihombe ari kutenderera pasocial media, iye Chihombe wacho ari kuti ndakanyeberwa kuti ndakajobora keke raiva mufiriji uye Carlos Meets aisabhadhara. Tisingazivi zvedu kuti chokwadi ndechipi, asi iye pache zvake ndiye anoziva. So ndichakusiyai muchiona mavideos aChihombe, asi kana mapedza kumaona let's meet in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya yaChihombe iyi yekutiza kwaaigara zvakanaka nekurara pakanaka achinogara mustreet. Chimbeo rubani baba. Ko wakabvarini iko kwaCarlos Chimbeo? Saka urudzokera rini kwaCarlos? Komkoma stand master wakavaona here Chimbeo? Komkoma stand? Ko mastanza wasati watangerewo? Chiwo rova chuni Chimbeo. Zipi? Une zipi? Iwe! Yema Chimbeo? Chimbeo mani? Joko kwa wawida zega Chimbeo. Ko stand yako wakata se? Udone se? Udone wake? Simendi yako ya? Saka manyo vakasei maruru yana kupi Chimbeo yone masaka? Ko stoko wana here? Stoko wana here? Apa mune chiyu? Chimbeo watanga kuti Chimbeo? Chimbeo wasati wakudya mapepere? Chimbeo! Dati duyaza kuti tukaonekana Chihombe inopedza iyo. Akachema kakati Chimbeo wabaya. Uri kudiwa akaChimbeo naCarlos ka. Bata yakubata po here. Ndakaenda akasha. Carlos wamuti ndiri kudiwa. Kadza kandimisa ndakapinde ndekupi kwaCarlos? Pavaiva wakambuzuma ndakaenda kwakambuzuma.
Saka ko kumnyengetedza. Ko phone une phone here. Ndonyengetedzani ke. Sanga nyengetedza munhu uchiita basa remwangu. Kuti kanganisa basa nyengetedza munhu. Ko phone iri kupi? Zina natenga chi? Watenga chi? Saka ida chi? Laptop. Jimbo. Dado kwa drink urazi. Dado drink njombe. Ukuzuruka Carlos Smith yo. Akuzuruka Carlos Smith akazuzara ugo. Mwana ripokale zo njombe. Mwana wachanda ku. Ya, yo sarari. Carlos Smith azadaro. Ayo. Woza Carlos Smith yakudani yes. Aiwa. Ndamwashi. Aiwa. Ndiri nasi yakudanda kuda nemfana wangu ndiri. Kupi. Wakuda nemfana wako kupi. Tatenda kunipata tula mombo. Kupi njombe. Sango kusaka ninda zadzaka nekuno kuchaona manje. Abatuona. Ora zaura. Abiso bora zongo kwa Carlos Smith nasi. Aiwa. Wabudare. Apana. Odringi. Chombe. Bado utara kwa hiyo. Wapeza kwenda ngori. Jombo unyewe. Carlos Smith. Yapesa yako ni sio. Nisikuda nemfana wangu kwenda kumomba. Saka bazarini yo. Badoona kachiombe. Badoona kachiombe. Chiombe ona inaunzira ona. Ayo bachombe tara chokwadi. Aya. Okudare. Achombe tara chokwadi unyeba. Ayo achomba huko. Baada banazo moja ayo bangwana neno yasi. Asada. Shama kuona maisha. Bochombe. Mawana. Watika msaka nzani? Bura keke bai. Adi bura keke mfiri chimweri. Chimwe zikeke la Tumengo ne murungu manje. Chimwe zikeke rona ngona ezituko za ngo zvikunyo bhurwa. But iliya kudhara na munhu tambira munhu chiro. Apo yo keke unoridine unotye. Ini nengeta zvikeke. Watika msaka kachikano nzani? Bag iso ngatshuku. Kane chandira uprazi kana uri? Mazona ndaku 5 fika kwa mbuzumo. Kubucha. Ndoka kuti anzo nobvura keke. Anzo nobvura keke ngata ini. Vanongotamba chimwe zvisindashotesa. Vanhu vazvinzatoshotesa. Auzotakura remote gate riri mogwe. Ai, ende yangu afu. Toni hayo haisi remote gate. Hapo imbana president. Saka manje chiombe Carlos ari kutsvaga kachiombe. Aiwa ini hangu achazindiwana kana awanza kukokana. Ko but akada kupa mari yakanaka unoita sei manje? Mari yakanaka yekuti yekuti uzomboitawo zvemombe chichizi. Aiwa mari But mukoma stand vakazvinzwera mukoma stand izvi. Bandari wacho wacho manoze. Saka apa urugara kupi chiomba? Asi mukoma stand ndakavaudza ndovaudza kuti chiomba ari pashowground. Oh. Alright. Aiwa boyi chiombe. Boza hasi kubudisa mari wana waziya. Zvepapo. Tinenge chitabaza, chitabaza nemazo. Umunhu amboti atipe mari saka. Ngatiziya. Akuta mari rubude mwangu. Aiwa ngaribotaure zviti. Mari haisi kubuda here kwa Carlos. Kwa Carlos ndikuona kuti mari akati mari tikisa stand. Akati ani nezvo tawedzera mari yo. Mari wakupuwa $50 pamwedzi. Ya imwe pamusoro pemari yepe yako takuisa imwe $50. But ndakaona Wetambira mari. Ndaitambira 200. 200 waita Mira kana ambotaura saka chime 200 yaita sei. Seti kwangu yanga 200 tengere ngofamba namujara mungofamba mundakagara. Makanetsana baba. Kana unzi 250. Asikana wana mubhiro kanda $50 one day. Because ndaranga wada kuti nichibatana napana wanda zvemota because kuti chitamina nashuka. But stand wakaputengero kayumba. Sediriko kana unovaka mai manje kana ndega vanonasa sove ndega no. Ayo bali chombe ngaribotaure zvebasa. Ngatimbotaure zvebasa. Tikuti iwewe stand vanhu vanovhumere kuti uvake. Usiri kuenda kubasa kudai. Usiri kuenda kubasa? Kana usingade ndopuwa vanhu tondorora pa mazuva ndakunzi chiansisire chihope ndakunzi tirabhabhula ndopuwa vanhu tondorora pa. Ndowata hamuna imo. Saru uri kwakaleza uchada. Chakada zvimafanisa. Vachaza vokasiya koko. Ndakadasi mbachana tungise zvese. Vozanga zasisina mali.